ndonzi muchanyara munoti aibva murainzo kwamafumo kumhuri kwamaroi ndokwandakaroorwa ndine mwana wangu ane 2 weeks soko 2 weeks both 18 days ndakabva ndati manheru a18 baba maroi ndobva ndazwa mhere kuchema pashi ndobva ndatoti ndikandibati ndione kuti pane munhere one hapana munhu pandazoti saka ndiwo pandatoti saka munhu watokuvara unoda torwa aende kuchipatara chinda ndindoti ndindovatora wanikeipombe ritovadya saka pandakandizame kuti nditize ndidzokeurara kuti atonangana nini ndotohusana nini ndobva ndatozorumwawo maoko rohusana nini maoko zvokuende kudambura nini ratozoedzewa takwamusiso ndobva takasonwa nini ndobva tazouya tikara pamaoko kumbudzianaro kumasvingo musi wa19 tikarapwa tiri mumasvingo emumu ndobva tarapwa July wakasvika pakupera kusvika musi wa30 tikapindira kusvika muna September tichirapwa vazobuda muna August wakapindira takazobuda muna September kuda kuzvi10 zvaSeptember tikobva takazobuda tava nani maoko anga ava nani saka ini ndakazonzi tichakudischarge nekuti mhino haina kudini kunaka saka ndaigwa Harare mundorapwa ainopinda chechezerisisi yekwarubenga namanga munozi kubhikiti ndiye ndinonamata asi ndiri muchipaya ndiri kunoko ndichambira zvokurwara kudai hakuna kwandakambofambawo asi pane vana vehanzvadzi yangu vakasangana neimwe n'anga inobva kunonzi pamatara ndobva yanetsana nani navo vachiti ndakavarumisa nebere saka vakomana vakabatika ndobva vatomborwa nen'anga iyi vachishupana nen'anga iyi vachiti ungati wakarumisa munhu iwe uchiona kuti munhu ana maoko titoshungurudzika saka ndizotoda kuziva handi kana ndouraya ndotoita zvokuuraya pakaitika dambudziko ndandichangobva kumashoko kundorindira andichangobva kundozvara mwana wangu mwana uyu wanga ne18 days ndakamudzvara musi wa1 July ndobva ndarumwa musi wa18 manheru saka tongoti kondoedza kwa18 saka yanga yaitwa 19 ari mudiki saka ini ndakatobva naye mwana uyu ndakatobva ndakabatirwa nevamwe ndasingachamboni ndadamburwa maoko mwana waye ndasvika mwamusiso ndakasvikirana nabudha nemudzimai wavo ndobva maiguru vatotora mwana kati mwana atototora ndobva vachitodzwa nemanesi kwamusiso zvikani mwana uyu achiti amwe pamwe noti vane rabhisi bere chipuka chinotyisa ndobva vatotora mwana uya ndobva vatofonera umwe mwana zadzi yangu wanga ari kuno akati tofamba chero usiku ndotsvaga mukaka tiwe nemwana aone usiku ihwohwo kotototirwe kumafo ndobva naigura vatosvika kuno mukaka watotengwa kototanga kutobva mwana handina kuzomboona ndira handina kuzombomuisa mwana uyu ndobva toramba ari kuno ndanditori muchipatara mweya wangu unogara ndakatozoona kuti mwana wangu unogara zvakanaka vaitora tikati munhu nerudo zvotonwa kubva kari nekari ndakatozokasira kupora nenyaya yekuti ndaichitongozwa kuti mwana wakatogara zvakanaka vakatoona maigura pa mwana wakatogara zvakanaka ndobva vamuchengeta kusvika ikezvino 1 5 dzakazara 5 mani ndakazara toshuwira kuti dei kuri kuti ndawanawo pokundogara kuti ndigone kutama panzvimbo ipapo ndindowanawo pendongogarawo nevana vangu achinda chikoro zvekuseti zvokuti handina zvinofungira zvinoitasanga ndavhuro kati nokuti nditori nechimemori chezvinhu zvakaitika panzvimbo iyoyo saka ndikaenda kuti ndasururuka ndawanawo pokundogara ndingati mandidetsera wemaoko rwandaichema pane vakati toda mbokutsvagirai zvimatembara zvokuti musanoshandisa ndo handaizva mataura navelainzi vanga vakati vanouya nhasi kuno kumasvingo vachitema matembara rekungoti umwe bata chipunu mukwanise kungodi kuzvidyira saka handisati ndavaona kudyira kwavo asi vanga vakandipromisa kuti tindosangana masvingo nhasi asi handisati ndavaona kudyira kwavo nanhasi ndichiri kumbochema kuti ndawana maoko kuti ndikwanise kubatanidzawo zvandobatanidza zvange zvakaoma ini ndaizvishandira tairima zvichimbaiendeka nokuti tairima zvedu zvichitengwa tichimbaitika kutengesera zvedu zvinoendeka tava nevanhu vaitotikarira zvekuti vamwe vaigona vatorima muriwo yedu haina unotenga mupiso wedu haina ini zvinhu zvangu zvaitenga zvaiva zvakaendeka zvichinditira chiri makotoni mari yangu yekotoni yandakatorima mabhero maviri andakaona yakutera ndichipatara tikati kudzokai nayo ndizokwanisa kuzozama kumurudza imba vana vawane pokugara
chaitoshatira hanichinjira upenyu because nonyafungisa chaizvo kuti inopenyu wangu wauri kuzoshandira nawo saka kuti ndandisingagoni kuziva zvokuramba ndichingoti naimi ndipewo zvakazodai kuti ndaizviitira zvinhu zvangu chingoti hanhu zvangu ndichisunganidza kuti zvaita chero pakawana mwana kuti tinoda kuforomiwa zvina ndandisingashari taitoforoma toona mari yedu tokavhira kuvana ndandisingashari basa kuti basa iri handidi kana zvakada ndaingoshanda ndichandira nawo nemaoko angu saka papa panondibata kuti maoko angu anga akaendeka kuti chero maoko apo pandakanyatsokuganirira ndakunga ndogona kuramba ndichishanda vana vangu vakaita development vakabudirira muupenyu chizvitiro zvishuwa takasangana nechiitiko chakaoma tasangana nemhuka inonzi bere takarapwa kezvino zvedu kuchipatara kwatanga tiro takarapiwa zvishuma chokwadi maoko akapora kezvino zvangu ndiri kumba pane rimwe ronda reparuoko ndo rinodaita sekuti mukombichana asi zvimwe zvese azvo zviri nani ndinochema kuno kwetiri kumusha nechiitiko chakatiwira ichi tochemawo kuti rubatsiro rwokuti vana chikoro school fees vanowana rubatsiro nemaoko munongoona maoko edu ndeakadini akapera pasisina mapatiro etinoita tsananguro iyi tiri kungoita zvokungeinzwa takatienzwa nokubva nekumusha kwana Tezvara vakasangana padoro nomumwe murapa mwanga inonzi Mamutse vasangana padoro kudero. Mamutse wakanga achinda kuchirapira kudero anzi wakabudisa kaglazi akabudisa kechirapira abudisa kaglazi kechirapira zvavabvunza kuti pano vanoda kuona here vanhu vakadyiwa nemapera vanhu vanga varipo nobva vakabva vati toda kuvaona asingazivi kuti panga pana ana sekuru kana yayo hanzvadzi yemurume pana yayo hanzvadzi yemukadzi ndiri kukanganisana saka zvadero vakabva vati ati vaone vavavona kudero vakati iwewe una vatete vedu kwawaone kuti vakatodyiwa zvakaipisisa uri kufamba navo vari mugirazi. Saka vakambozotora kunetsana chaiko chaiko kusvika vakutodini vatosvika pakurwa varwa kudero. Uyo haana kumira kana kudzoka wakaramba achienderera mberi nechirapira chake kwavanga achida kuenda. Ava mangwana achoni vakabva vasangana vavasobha nobva vakabva vabvunzana futi iwewe payapo wanga uchirevesa here zvawaitaura payapo nezuro. Vanobva vakati zvishuwa musati mukadini mukatozviona ndichatoita zvikuru zvakapfuura izvi zvakatodini zvakaitika. Vadaro vakabva vapfudzana paya takazoendawo kumba kwachoni isisu tichida kuti tindoonawo Mamutse hatina kukwanisa kudini muona. Takabva tasvika pamba pachoni tikabva tafona tasvikapo tafona nobva vakadavira foni achiti ndiri kwaRoya. Kati ndiri kwaRoya handikwanisi kuuya ikoko ndiri kutoramba ndichienderera kumberi kumasvingo. Saka takazoona mai vachoni vekubereka iye Mamutse wachoni vachibva vati tsanangurira vachiti zvishuwa wabuda nebasa rake rekurapa buda nebasa rake rekurapa. Vakabva vawana zvavakatidini zvavakatitsanangurira ipapo vakati mudzimu uripo ari kezvino hauchatenderi kuti atine zvipfuyo kwaanenge arapa ari iye. Zvinenge zvotoda kuti munhu wakarapwa iyoyo ndokwanisa kuuya
nezvinhu zviya izvo kana achinge aratidza kupora. Nimamutsiranga pachangu handina kuvachaja mari, asi kuti ivo pachavo baba vacho ndo vakangotenda vaona kuti mwana wangu utofamba, vakandipa chimbudzi ndikati aha baba havangabhadhari tu havana mukadzi, ndo zvinhu zvinovasevha. Iwe wazonaka ndiwe uchazondipe mbudzi mudu chiguma kwemane nhatu, mbudzi 1 nezvikweme 2 zvitova zvitoko, ndikati ngazvigare zvakadi ndichazopuwa nanhasi handina kuti chivi nei nemurwere wangu. Vakarumwa ndevamwe vavasiva vandakarapa, ini ndakarapa wandakarapa ndiye waifa wakurumwa denda dachandadi ndaida, handina chivi nemurapwa wangu. Each and every time iye zvino waifa wakuuya kuno kutozonditaridza chimwana chakwe cheuipi hwakanga hwaitiwa, ndakazobereka chimwe chii chana pasurepo kunge mandibetsera. Handina judgment kana chaji yandakaisa kwavari inorema, nekuti mbudzi dzaivapo ndaingotora dendaida. Handina mhosva nemurapwa wangu, nanhasi pamurapwa wangu hapana nyaya.